Kulend uko. Kuji vidi chedu uko. Right. Zvatanga manje. This time ndakakuudza ndikati zvinhu zviri kuitika izvezvo. Zvakonzeresa kuti mamwe mapoliticians vanga vakamboshuda vambori pasafe side vadzoke. 2026 is a different year. Ndakazvitaura kubva musi wa 1 January, if you guys still remember, musi wa 1 January na 6 o'clock ari makuseni ndakazvitaura ndikati gore rineri pachaitwa politics dzichavhundutsa vanhu, dzichatyisa vanhu zvekutodaro. Now takuona vanhu vakaita sana Love Mumadhuku vari kubuda vakabholonjwa vakaitwa zvese handiti but one thing chandafarira is the kind of unity yakutanga kuda kuitwa nevamwe politicians, because after Madhuku arohwa netimu yaMurove ndikuona vanhu vakaita sana Advocate Chamisa vakudaira nyaya dzacho iwe komuyu makuitana sei zvinhu zvatikunzwa kuti kwazodai kwaitika zvakadai izvozvo zvikutoitika izvozvo inotori simba rakutanga kuratidzwa, because simba reZimbabwe riri mumacitizens aro. I remember mudharatsvangira aigara achitaura kuti zvoni change yaibve kuna Robert Mugabe, change inokonzerwa nemi vana veZimbabwe kana tinge mabatana maziva pekuvhotera nezvekuvhotera zvacho ndo panotangira kuita sei kunge pachiwanika change. But panapa regedza ndisatambise nguva tange tapinda munyaya tionesana zvinhu zvekutaurwa naAdvocate Nelson Chamisa strongly and unequivocally condemns the escalating wave of brutal attacks, beatings and violent intimidation unleashed against citizens who have dared to oppose the illegal constitutional amendments. What we are witnessing is not isolated misconduct, nor it is sporadic disorder. It is an orchestrated campaign designed to instill fear, suffocate the will of the people, silence their vote, and strip citizens of their constitutional authority. These illegal amendments must be firmly opposed. Terror and every act of terror must be unequivocally condemned. The crisis in Zimbabwe is fundamentally a crisis of government, and constitutional amendment stands as its clearest manifestation. When those in power abandon persuasion for persecution and dialogue for brutality, they reveal a glaring confession of weakness, evidence, and eroded public trust, diminished legitimacy, and a collapsing social contract. Resorting to violence as a tool of coercion is proof of lost confidence and lack of citizen support. A leadership secure in its mandate does not fear dissent, it engages it. No one is above the law. The law must shield every citizen equally, not serve as a weapon for the powerful and a burden for the powerless. Justice must operate without fear or favor. President Chamisa urges all citizens to work together and stand united against the decay of governments and the deepening constitutional crisis confronting our nation. Working collectively to restore dignity, constitutionalism, justice, and protection for all. Together, we, the citizens, must resolve the governance and constitutional crisis facing our country. God bless you. Ndo mashoko atiri kuona kutaura panapa na Advocate Nelson Chamisa. Ende ndabva ndangoti erekedze ndingojambira ndikupinda ipapo, because most of the times ndinoona vanhu vanozocomplain kuti uyu wacho hataurawo kana kuti inini zvangu ndiri one munhu panapo, kuti munhu zvese zvataurwa na every politician, especially zvine chekuita nematongerwo enyika, ndotomeka sure kuti muri yeZimbabwe manzwa iri zvataura ningi akaita zvakashata any politician ndinongova ndichingotaura kuti manzwa iri zvataura ningi zvekupenga zvakadai zvakataurwa naningi, kana zvakanaka kuti manzwa iri ningi aritaura zvakaita se zvakanaka. But problems tinombosangana nevanhu panapo kuti vanouya votanga kuti patinotaura zvakashata about vanhu vekuZANU PF ndikutozvinotisa izvo, so kuti nditoona kuti kune vanhu vakawanda vemuZANU PF kuti vanenge vatori somewhere else obva vauya kuti uri kuona issue iri kuadresa itori real shamwari, tiri kunetsekana nezvinhu izvozvo, please go deeper. Kana uchida alright, there is other things zvotokwanisa kungokudza different people vanenge vachitouya vachitotaura nyaya dzokuti shamwari nyaya yokutotaura iyo iyika zviri kutoitika nditiri kunetsekana nenyaya idzodzi shamwari, panoda kuti patogadzirwa zvekuti panopoita sei, because it's something yekuti kune vamwe vakuti vanenge vachiembrace vanotoda kuti pange pachifixika pachigadzirika. Problem iri kuzoita manje kune rimwe team reku other side kwedu kuopposition uku
kuti tisisu timu renharo yokuti right pakauya any opposition leader akabhaiza tikabuda tikataura kuti ninga ari kubhaiza pakadai the first defense yavanotanga kuita havatombobvumika kuti munabhaiza. First defense yavo ndeyekuti asowatengwa wapuwa mari ndo zvandakaona kuti tikaramba tine that mentality iyoyo kungoti munhu ari kuda kugadzirisa pavarungu because izvozvo tiri kuita problem. Ivo relevance yevanhu veopposition iri pakuopposa mapresident maministers everyone ari mupower nditi, but kana ivo vacho vakazoopposwa kuti vagadzirisike vaitewo opposition une musoro mautanga kuti zvisi right zvekuti ndingina mungaopposa munhu arida kutoopposawo here. No, pane pamwe pacho pokuti pane zvimwe zvinhu zvinoda kuopposwa zvimwe zvimadecisions zvinenge zvichitorwa nevanhu ivavo zvekuti because munhu akangozongofila ngoti right I'm the messiah of everyone ukuthi zvinhu zvese kuti zvinake zvinopfuura nepanapa inenge itori wrong mentality. Like izveso the main problem that we have in Zimbabwe haisimbori pakuti kana kuti pati yazodai yazoweekend yazoita sei. Our main problem ndeyekuti pakashayikwa one strong opposition inokwanisa kumira challenge nonsense dzese zviri kuitika. Dai pasina zvese madhezi aya takabuda chinhu zvetutangaona nopenga izvozvo nyaya dzadzoka futi dzatenderera taakutiswera kudzokera kusquare zero takabuda takapopota panapa. This is not right. Why muri kubvuti chabangu arikola vanhu moramba makanyarara munonyararire chii munhu achita zvinhu zvakadai soizvo? Like muri serious here vanhu imimi neupenyu zvokuti munosiya munhu achidai so unzoona kuti chinhu takatoti zvikanzi pamwe upenyu zichambisa resign akati this is not a good idea yekuti unongomuka kuti waresign. Kana uri kuri kuresign ka zvatatotarisira kuti uyu achitorikola vobva wangowirirana nevamwe vacho vanga nawo mupati kuti ngatichitongorikola munhu wese like zvakaitika kumadhezi aya Dhaga akazvita kuti ndada kurikola ma MP zvikanza ndikuby election mwana wese ndopaka mazvariro akatitwa triple C ikatozosumuka ikaita strong opposition mazuva ayo handiti mukuzviona chakatadzisa kudaro chii because vanhu vaifanira kuzovaudza kuti aiwa uyu ari kutageta kuti akangwana 2/3 majority ane plan yake anenge achiti vision 2030 chinhu chiya chatombolika kubva kumashuruko vanhu vanga vari kutoziva. Hapana pokuti iwo ungatori munhu ari mupolitics wotangirwa kuziva zvinhu zviri kuitika like iyo ZANU-PF zvinoita chitoziva kuti ninga ada kutotanga project yakadai so musi wakati ada kutotanga program yakadai so. Recently pakarohwa vakomana vaya vekuana Tendai Biti team rere 2 vachirohwa nzi muda kulonja chinjenyu rini chii choda kuitika wai muri kuda kuzolonja muda kudai madhuku same akabatwa karohwa anenge ada kunyazonzwisiswa kuti saka ndiani ari kufanda chinjenyu because they know him vanoziva even strength yake vanoshanda futi naye zvakanyanya kumatariro edzimhoshoko vanoziva kuti lawyer rimwe reya riri genius. Saka zvinhu zvese izvo zvimwe reZimbabwe zvinenge zvichingoitika tongotarisa tongodaiso kuti iyi nyaya iri inoda kuti inge ichitaurwa. But today I'm happy pane zvinhu zviri kutaurwa zviri kungotaura navachambisa ndezvekuti no one is above the law. Ngatingoti zvinhu zvese zvingoitwa zvakadini kwete kuda kunyararidza vanhu musatorere vanhu masimba musastripe macitizens avo power ravo constitutional authority yavo kuti vanhu kavanenge vakati tavhota tadai so tawirirana pa 5 years tadai so tapedza maakuda kuramba muchiuya muchingoedha zvimwe zvinhu zvinyowani toda kudai so toda kuzoamenda tozodai and the other thing haisi vanhu chete vari kutorwa simba ndinogara nchiudza timu rakawanda riri kuarmy chairo army mukutorwa futi simba but this amendment iri kuitika and this is hazvife zvakachinja. This is the honest truth. Army iri kutorwa because army nekasimba kainako paconstitution iripo kuti zvinhu zvikangoda kungoita zvakubhenda zvakubhaiza ine simba rekuti ichitogadzisa zvinhu ichicontrola order ichitodedzera kuti takutoita kana kuya zvirimo muconstitution and saka zvinoti kana pachinenge pese panoitika kuya ikazopera panoitwa court like last time vakazongoenda court zvikanzi yanga isiri kuya yakaitwa inonzi Operation Restore Legacy vakabva vatopedza vakadaro. Saka apa manje zvese zvakuda kubviswa because vanhu ava vasuda kuramba vachirohwa nesame strategy yavakarohwa nayo kumashure vada tobvisa kuti army yacho ishaya simba pazvinhu zvacho zvese izvozvo. Imagine vatotamba nemapepa kutamba nemabhuku. Saka mukada kuipusira nyaya yacho sekutora kana ndazviita munoramba mungoro vanhu vekuchemedzwa hazvizonyatso make sense panoti paitike something must be done. Plan dzoda kuti dziitwe. Thank you so much muri Zimbabwe. Ndangoti ndingopfura nepanapa ndichikuzivisai nyaya idzi munozviziva kuti inini handitodiwo futi kuti musirare musina kunzwa nyaya dzacho muswere musina kudzinzwa. Kuna vanhu vakawanda vari kubvunza Kuliend what happened to your studio ndakazvitaura panapa kuti we are busy renovating. Chakaitika ndechekuti studio yangu ndaishandisa
imba yacho yese yakadonerwa nemuti, handimi kuzvinzwisisa, yadonerwa nemuti, hapana pekuti tingazoenda kuningina because this is the safest place yatokwanisa kunge tichirovera basa. Saka ndakava ndangoti it's okay, ngairenovhetwe basa ngarirohwe. Saka vari kurenovhetawo vanenge vachiitawo zvinhu nepesi yavo because nedziri dzimba dzimwe dzinoti dhuredhu, unongoziva kuti it's not that easy kungoti zvinhu zvangoitikawo pana pakashaya insurance chichichi. But isusu so far tapa 50% progress iri kutoenda, and the studio ichadzoka iri something top notch. That's my dream, kuti ndoda kuti titobva titongoatransforma, takatongoti takutongotora that advantage kuti zvinhu zvitese zvinge zvichifamba. Saka musazonyoshamisika zvekuti mazuva ano usunyobudikira wakaningirikina wakanyatsogarira chivhitivhiti zvaunosimboita. Don't worry muri yeZimbabwe, chikakosha ndechekuti maupdates amboita se apota achisvika kwamuri. But before I disappear, mukana wakakosha kushandiswawo. Vanhu vese vari muSouth Africa munomu vanodawo kuregisterwa macompanies nekuvhurirwa ma-FNB business accounts vasina ma-work permits kana kuti ma-study permits, ndiri kutokukumbirai kuti ndikuzivisei shoko iri izvezvi. So chichitori kupisa ichi, musajambwe nemukana. Pane company inonzi Education Research ine namba dzendaisa pascreen, iyo ndeyana Mukoma Owen manje ndo vanokwanisa kuregistera company wokuvhurira FNB business account. Advantage, auende kwavari ikoko, vanokuitira vari kwavari, iwewe uri kwauri. Saka unozodei mangwana, contact them chetewo, namba dzavo ndo dzendaisa, vataure navo kuti Mukoma Owen ndabva nekwaKuliend. Zvimwe zviri easy, ndina Kuliend muri kuregister macompany, ndoita sei ndiregisterewo yangu. Chero uri kunze kweSouth Africa chinongodiwa chete entry stamp, chidindo chekuratidza kuti wapinda munyika yeSouth Africa. Unozodei mangwana pazvinhu zvakanaka kudai. So garai mabata Mukoma Owen, mubatsirikane nguva ichiripo. Ini handisi munhu anotambisa nguva kana kuti munhu anoda kutenderera. Zvamanje ndiri kuti chimboenda kuEducation Research mozoya muchinditenda later kana zvinhu zvenyu zvichinge zvazofamba. Very affordable and reliable. Munongoti Mukoma Owen zvakamira sei pakuregister macompany apa? Ndabva nekwaKuliend ndakuona advert kuchinzi muri kuregister macompany nekuvhura ma-FNB business account. Ndibatsireiwo ndikwanise kuitawo zvinhu izvozvo, ndiitewo zvinhu zvinobatika. Izvezvo tine vanhu vakawanda vekuti vari kungotenda kuti murume uyu akatibatsira, tatisingazivi kuti zvinhu zviri easy maitikiro azvakaita. For sure zviri easy through Education Research because ndo company yakazvipira kuti tichiregedza tibatsire vamwe vedu, mabi edu, mazimba ese vari muSouth Africa. Handiti vese vanoda kuregister macompany muSouth Africa, chero vari kunze asi vachidawo kuregister macompany muSouth Africa ndo vanhu vacho. Plug ndakupa iro, garai mavabata izvezvi vakubatsirei.